Pasi Nyakarombo, ndiwe Mata Gunde, ndiwe Yanonzi Lawrence, anakuya ndiani wenyu Lawrence, ndiwe Mata mwana wenyu. Kana mutu akadzokera kupi? Anogara South Africa. Okay. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uroyi uye kuti ndakauraya munhu. Nembo dzako chitupane mari yedare zvose zvaitwa kutaura izvozvo ndibhana Pasi Nyakarombo itsara kuna Mata Gunde. Taura tinzwe pana basi. Sorry, na 2007 akauya padare ndaripoterwa naMukomo vachitaura ivo kuti ndakauraya munhu uye ndine zvikwambo. Takauya tese ivo vakanga varipo naiguva vakasvika muno mudare raMambo Makoni ndobva yapirwa nyaya zvikanzi naMambo Makoni, right, mune mawitness here? Zvikanzi no, mawitness tinawo asi hatina kuya nawo. Saka nyaya iyi toitonga sei? Zvikanzi tinogona kungotora mawitness. Zvikanzi right, endai motore mawitness. Maiguru vangu vachibva vatoti aiwa ini ndinoenda kundotora mawitness ngekuti ndini ndiri kurwadziwa nenyaya idzi. Zvikanzi endai motore mawitness. Iwewe musungwa wachitaura inini tichakushedza futi mashedzero ataita izvozvi ndakanga ndatumirwa samanisi. Right, kubva tadini kwatabuda mudare tichitarisira kuti pamwe tichadini tichadzoka kudare kuti nyaya yedu ipere. Hatina kuzodzoka. 2007 2012 kubva ndazomboenda kumba kwavo ndine mumwe mwana waMukoma wavo tiine pfungwa yekuti tijekeserane nyaya iyoyo yerudziro ndakauraya munhu uye nezvikwambo. Mumba muye hatina kuzomugara but takabva tazodzingwa imomo tabatirwa nematema ndokubva tabuda. Saka zvatakabuda takafungidzira kuti pamwe mukuru pamwe nyaya iyi azoona kuti pamwe here afunga hake kuti pamwe ipere yakadaro manga ari mafungirano, asi hazvina kuzodaro pamanje. Nanhasi ndiri kuramba ndichishungurudzwa nenyaya iyoyo. Vari kunditi ndakaponda munhu, ndine ngozi yandakapara, ndine zvikwambo, zviri kunetsa mumusha. Iko zvinezvi ndakatombotireteniwa neye mukomana Lawrence yekuti ini ndogona kuuraya munhu, ini ndogona kupfura munhu nepfuti kana kubaya munhu nebanga kana fumo achibva afa. Ndiri kutogara zvekuti dai kuri kuti anga ari muno muzvikada dai ndakatondotsvaga peace order mumapurisa but hamo muno. Saka ndazofunga kuti nini ndiuye kudare raMambo Makoni kuno wawedze kutibatsirawo ndipuruvhiwe mhosva yangu yandakafara. Waunze mawitness avo sezvakanga zvambotaurwa nedare rinopa mashoko. Ndo nyaya yangu yakuzvitsa pamwe. Ukamani wakamira sei iwe naMata? Mudzimai waMukoma wangu first born mumba medu isusu ndo wane mudzimai wakashayikawo. Nyaya yekutaura ndinoti nditi ndakauraya munhu. Parusoro ivadare. Mambo. Nyaya iri kutaurwa iyi. Handina ndisimuke nditaura ndakamira iyi. Ndinosimuka henyu. Makasungura. Nyaya iri kutaurwa nababa munini wangu ava. Ndiri kunzwa iwo vachitaura kuti inini sekuripota kwawakaita ndakavaudza kuti imhondi wakauraya. Ini ndiri ipapo ndinoda kuti ndibve kuna baba vako kuti ndakataura mashoko aya ndiri papi ndichiwataurira iwo kuti inini muri Changamire. Kuuya kwawatakaita kuno kudare namaiguru ava naMukoma zvinhu zvawakanga vari kutenda mazvino. Ndosaka wanga vari kuzvipira kuti vanondotora mawitness. Iyo 2007. Takauya tese ndiwo wakataura here kuti Mukoma wako wakataura kuti ndototora mawitness. Ivo ndo vakatotaura kuti hapana chinondinetsa, ndiri kurwadziwa nengozi yakapara.
ndiri kuziva pane mawitness. Mune ngozi here mumusha? Wadare nyaya iri kutaurwa chokwadi isusu takauya nyaya yedu haina kutaurwa. Zvakaitika ngezvekuti isusu sekechida kuti tienzaniswe kana kuti tigadziriswe mukoma nemunun'una ndonyaya yakenge iripo. Saka zvadaro izvozvo kuya kwatakazoita isusu kuno nyaya yedu haina kutaurwa. Pane mhaka yekuti akauya achiripota nyaya haana kuuya, baba munyu ndo wakazouya. Muripoti wenyaya anoziva nyaya yacho haana kuuya, ndiye akauya achiripota matonhodze matonhodze rake repaukwera anodzi kapfunye. Ehe, kapfunye inebva yanyu here ichi? ai asire Iyama yanyu? iyama yawo iwawa. Changa mberi samanisira ndakaona harina kuripotwa namatongo. Handina kusungiswa namatongo. Handina kusungiswa namatongo. Mukoma wenyu wamata anzani? Ignatius Nyakarombo. Ignatius Nyakarombo ndiye akandisungisa ini, kwete matongo. Samanisira ndakaona ini rangaririra mukoma wangu richisunga ini. Awa matonhodzi wakamutaura kuti iwitness iri kuziva kuuraya kwakaitwa munhu neni. Ndo makudira aita nyaya iwayo. Handina kusungiswa namatongo. Iye kadai matonhodzi anga ari akaripota nyaya muno asina kuzoya kudaro, anotosunga futi namambo. Ndikaunza nyaya yangu kuno ndozorega kuuya kudare kwacho kuno, mambo anotondisunga futi. Ndiri kutambisira dare nguo. Hongu dare raisana kuzosunga matonhodzi sekurega kuuya kwawakaita. Isu zvatakauya tichitaura nyaya iyi. Maitaura nyaya yekuti Isu sekaitaura nenyaya yekuti tienzanisane mukoma nemunun'una, pane zviri kunetsa zvese zvigadzirisika. Hakuna akayozomanga chacho chaida kuenzaniswa, chaida kunetsa kutadza kuwirirana mukoma nemunun'una, kuti mukoma ari kuti ngozi here zvisina ngozi. Wona ini ndine dambudziko, dai tafamba tiri pamwe chete toona kuti dambudziko torigadzirisa sei kuti musha wedu uite zvakanaka. Ndio nyaya yakenge ine mukoma wacho. Musha wedu hauna kumira zvakanaka. Saka ndedi kuti ini tigadzirisane zvokuti kudai pakutanga kwakaita nyaya iyi, zvokuti dai vana mai vakagamuchira soko redu irori, kana kuno kudai tisina kusvika. Wakasimuka ukaenda kunana mai kundotaura una mai, ini ndine dambudziko mukati memba. Zvandine dambudziko ndeda kuti inini nemunun'una wangu nemi mai motigadzirisa tiri pamwe chete. Toone kuti chii chiri kunetsa mukati memba. Zvinoona mai wakabva waramba. Kuramba kwaita wana mai panzoitanga ndiri munun'una wakanaka. Hungu zviri kunzi kunana mai kwakaendwa zvechokwadi, asi hapana akaramba. Ndinodayira kuti vamwe wacho wakatienzanisa vari munhu wachataura nezvawakataura. Ndichitaura mapira wakaita nyaya yawo, wakataurayo kuti nyaya dzamuri kuita idzi ndedzekungowengana, hapana nyaya iripo pai. Garai zvakanaka, hatisi kuona paine ngozi nezvifambo. Kuti wakaramba kuenzanisana, ini handina kuona wachiramba kuenzanisana. Wakatoendeswa kuseri kwechuru. Kuseri kwechuru mukuziva. Mukaendeswa here kuna chiremba. Takaendeswa here kwachiremba. Teerera izvo. Aiwa, usataure nega. Wakaendeswa here kuseri kwechuru kuti zvizonzi aiwa toda kunzwa kuti yakatongwa sei. Vanga varipo mawitness. Kupirwa kwadzakaitwa nyaya idzikati nekutaurwa kwazvakaitwa kuna vana seku wakaona kuti sekuti kungowengana kunenge kuri munhu, saka wakagadzirisa vachiti kuwirirana hatisi kuona paine ngozi bali nekuti chi kana inge iri ngozi wakatibvunza vachiti imi mune zvikunetsawo here ini. Isu ndokubva tati hapana chiri kutinetsawo. Zvikanzi aukamu kana iri ngozi kuti inongonetsa munhu mumwe chete. Iye wacho kuzanzi chiri kunyanya kukunetsa chacho kuti uzoti une ngozi ndechipi, hatina kupiwa umbo hwakakwana ba kusvika vana seku wazoti Akanga mhangara ipapo ndiani? ndiye mukoma mukuru achida akaisana seku Ndio wakashayika. Right, Ignatius kana ama muri wanga numba menyu wakomana.
vakomana ndiva tanga tiri 4 asi tasara vatatu kusanganisira nemi. Imimi munetoita nemukuru pana Barnabas ndizvo? Barnabas ndiye mukuru. Ndiye mukuru. Konge Ignatius akando mangarira Barnabas ega. Mubvunzo wakanaka asina handiziwo chikonzero chekuti sei nyaya yacho ini ndakazotongodaidzwa kwaapana sekuru asi stega semuri hapana patakambogara nyaya iyo tichitaura kuti pane zvo kana kuti pawakandidaidzwa vachitaura kuti ndine nyaya yakadai. Tambiri ndinongobvunzwa Martha wataura wega panapa iwewe kuti murume wako naBarnabas wakauya kuno kunenyaya yezvinetswa zvemusha. Unaenzo banzaura kuti zvinetswa zvemusha ngezvei zvekusawirirana. Zvinetswa zvemusha zvingasvika kuti vanhu vasawirirane. Zvinetswa zvemusha tinge wedu tese. Kana makusvika pakuti hamuchawirirani nezvinetswa zvemusha, chii chaicho chakasauri vasawirirane? Apa wanga unotoda kubvunzwawo kune vakuru kuti tingawirirane sei. Matambudziko anosiyana takagara mudzimba, handitoona baba. Matambudziko anosiyana takagara mudzimba. Saka munenge makuda kuti ngatiisei masaka pamwe tiri pamwe chetepo tione kuti apa tinopagadzira sei. Apa tinopagadzira. Ndiye wakazo pane vanhu 4 wakaenda kuna Barnabas. Ndikatibvunze pamusoro yechami Ndiani? azonya karombo ndiri mwana waIgnatius waibosha. Tikona sekuti tinogona kunge tichitenderedzwa vanhu vasingadi kunanga pane nyaya chaipo chaipo. Baba vangu inini vachiri vapenyu, ava ndimai vangu ava. Mai vangu vadiki kune ava asi tiri pamwe chete ndomai vakuru. Pamusha pakadaidzwa muprofita. Muprofita uya pamusha ndiye akaprofita pamberi pababa namai vagere apa mai vangu ava naLawrence ari South Africa. Lawrence ndiye anga ari secretary ainyora maminutes ezvaitaurwa nemuprofita. Ndiwo mashoko masvikira akati kwandiri. Muprofita akaprofita kuti kana chaive chokwadi, akaprofita kuti baba vanyakarombo vakapfeka magirazi avo vamuri Barnabas Nyakarombo ndibaba vangu ivavo ndobaba varipo. Muprofita akaprofita pamberi pamama kuti baba vakauraya munhu. Ndiye Barnabas. Ndibvumire kushandisa zita pamwe zvinoita kuti tinyore. Baba Barnabas Nyakarombo vakauraya munhu. Zvakare baba Barnabas Nyakarombo vakaromba zvikwambo. Zvikwambo zvikuita kuti vana vasaroorwe here kana kuti vana vasaite upenyu hwakati svikiti mumusha. Sikuti muprofita aprofita izvanzvo here. Baba vangu ini vakatanga kufamba neshoko iroro namai rekuti baba mudiki vakaromba, baba mudiki vakaita sei? Vakauraya munhu pamusha. Pavakadaro mai vanoti iwo vakazotaura namatonhodzi. Matonhodzi ndo ishe vari kutonga kutanda pari zvino. Vanoti vakazotaura namatonhodzi 1 on 1. Vamatonhodzi vakati zvechokwadi ndinozviziva kuti pane munhu akaita sei? Akaurayiwa nababa Barnabas Nyakarombo. Zvakare ndinozviziva kuti Barnabas Nyakarombo akaita sei? Akaromba. Vachishandisa information yavanoclaima kuti vakaiwana kumaprofiti nekuna matonhodzi, ndopo vakazokwanisa kuya padare rino iri kuti muninga vangu ndine chokwadi chekuti akaromba akauraya munhu. Ndine mawitness. Mawitness avo anosanganisira ari kunzi akamhangara pano matonhodzi, muprofita iyeye nemumwe matonhodzi anogara mumusha matigere kwamadhubure kuno muHeadlands. Kureva kuti panguva iyoyo 2007 pakauyiwa panapa, pavakanzi chidzokerai munotore vanhu venyu vamuri kuti mawitness, waifanira kunge wakauya namatonhodzi iyeye nekuti vanhu vakataura naye pameso. Handiti vaifanira kuuya nemuprofita iyeye nekuti vakataura naye kuti vachi pameso. Vaifanira kuuya namatonhodzi mumwe wechitatu futi anogara mumusha iko kwamadhubure nekuti vakataura naye kuti vachi pameso. Vodzoka naye pana against panguva yedu Barnabas Nyakarombo. Saka zvandofunga kuti zvingadai zvaitika nhasi, ndandifunga kuti sezvo nyaya yanga yagara iri mumotion kudhara 2007, ava mai vaifanira kunge vangouya nevanhu vaya vatatu vanoclaima kuti ndo mawitnesses, vongotsanangura zvizere nekuti vanhu vacho varipo havana kufa, akafa ndibaba chete. Tinorisaka pane munhu angauye here kunowitnesa kuti iwo vakauraya munhu.
tinoda kuona dare hatingi pakuona zviri nekuti hakunai witness inova yachitaura kuti zveshuwa kwakauraya wakati nekuti umboiwo ungadai wakaiswa kumapurisa uyo akavharirwa asi zvekuuraya usakazikanwa zvakutoda mweya ndo ungatogone kuti utaure manje kuti no apa pane chii pane ngozi saka ndinodaira kuti okay pedzisa ndikuona uri kusimudza maoko saka inini ndati pandapinda chisomo changu chandize kuti dai mama warega kutenderedza dare vachiita sekuti pane zvineswa ndavataure nyaya yemuprofiti ndavataure kubva mashoko ekuraiwa kwemunhu nekubva mashoko ekuromba then totangire papo sedare watoridzvekesa dare watowabatsira watotidzvekesa tendera nawo I think ngatiendei since iriri dare riri kuzivikanwa rakatomboitwa ende harina kuzinge rapedzwa toenda kune mweya kuti watitaure kuti zveshuwa pane chakaitika here ndo zvatingatoone kuti pane matambudziko here pane ngozi here iri mumusha hani ndo zvamunoda kuti mujekeserwe nekuti nanhasi sekutaura kwavari kuita mune iroro seidi handidi saka pakuda kuti rindojekeswe kana kuti rionekwe kana riri idi zviri zvengozi kwakutobatana semhuri nekuti ngozi haisaruri handione ropa naBhanabhasi ndipo pawakoka ngozi inotoya kwauri haisaruri inongozichuza ropa kana kuwana wako iwewe kana kuchi saka laki kana akauraya vanhu zvinondobatwa then ngozi yodi tochitoripa ngozi handiti ende totobatana kuripa ngozi haisaruri ukatirega handisaripe ngozi mangwani inotozobata iwewe yopedza mhuri yako saka handei kuseri kwechuru totsoka zvichibuda panze mboenda sekuti asati yapera nyaya irikufamba nayo kuti timozva kureva kwemweya tozodzoka